Yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai ma-updates nhau dzese dzinenge dzichiitika. So kana uchinge watosvika panapa zvakakosha kutanga nekulike kuitira kuti usajambwe nenyaya dzese dziripo. So nhasi panapa ndine update yaComrade Nyoka Yemabhunu zvinhu pazvave nezvinhu zviri kuitika. I think it's very important for you people to know kuti zvinhu zvaapapi. So nhasi regedza ndingobatana nenhikini because mazuva ano kuda kuita zvema-updates hatichadi kutaura zvinhu zvisina umbowo kana tichitaura nyaya dzakaita sedzana Comrade Nyoka Yemabhunu because inyaya dzekuti dzinenge dziri bit sensitive. But ndisati ndatanga kukuzivisa inyaya iyoyo ndanzwa kuti vanhu vakawanda muri kunetsekana nekuda kuvhura mabhenki muSouth Africa ekushandisa kana kuti muri kunetsekana nekuda kuregister makambani but muri kutadza because hamuna ma-work permit kana kuti ma-start permit. Zvinhu izvozvo zvinokwanisa kugadziriswa nemufesi anonzi Owen uya nenhamba dzandaisa pascreen. Garai mamubata akuitirei. Usaswera uchivhaironza hauna bank account, hauna company, hauna registered company uchida kuzowana tender rako muupenyu. Gara wabata Owen ndiye anokwanisa kukuitira. Ende kozoitawo vamwe vari kuda kuadvertiserwa ma-business or ma-company avo. Right, taakutora ma-adverts. Uyai zvenyu titaurirane, unongotisiwo something chegumi ndobva ndangokuitira handina nungo ndiri munhu wekuti ndinobata basa and ipapo I will never disappoint. So for now let me connect timbonzwa kuti zvinhu zvacho zvapapi. Hello General, maswera sei? Taswera kana maswerawo sei ikoko. So nhasi ndakoti tingoningirigina tingobvunza katichiziva kuti chii chakuitika pane zvinhu zvaComrade Nyoka Yemabhunu and imimi you are the mouthpiece, one munhu ari pamberi ari kumhanya kuti zvinhu zvinge zvichiitawo nekubatsirawo nemwoyo wenyu nenguva yenyu. So toda kuti tingoziva kuti pane mamwe machanges here kana anything chatichaitika or any developments pane nyaya yezvinhu zvaComrade Nyoka Yemabhunu. Anything about Comrade Nyoka Yemabhunu? Yeah, no, my developments ndo aripo kutaura kwatakaita paya kuti hatigoni kusiya Comrade vari munyatwa nekuda kwekuti paita mabongozozo nekusanzwisisana pamusoro pekuti zvinhu zviri kufambiswa sei. Strategic ambiguity haishandi kana tichibatsira vanhu. Saka nyaya iripo ndeyekuti sekutaura kwatakaita kuti pane komiti yakange yaiswa parutivi iya kuti iite basa. I think that last time ndakakupai update kuti account is in place asi nekuda kweprocedure yebank inongova active chete musi weTuesday. That is the account trust account yaComrade Nyoka Yemabhunu ichange ichiiswa mari kuti vanhu vagone kubatsira nemalegal expenses anenge aripo since malawyer takataura paya kuti vasaina mandate naComrade Nyoka Yemabhunu. Zvinhu zviri pachena izvozvo. At the same time takataura nezvekuti pane a standing committee yaiswa kuti inge ichidila nenhau dzetransparency. That mention yatakaita kuti pange paine communication. Therefore the developments dziripo sekutaura kuya kwatakamboita ndedzekuti pane zvinhu zviviri zvinoda kuitwa: the well-being and upkeep yaComrade Nyoka Yemabhunu and the well-being and upkeep yefamily, because pacommittee ipapo takazosarudzana nemunhu one anogona kunga aine direct communication nefamily, tichitaura nemhaka nenhau dzemukadzi, tichitaura futi nenhau dzefamily around Comrade Nyoka Yemabhunu, kuti tiwane a first hand information inenge iri paground and nestatus yezvinhu zviri paground. Saka that is the development iripo and it was successful. Zvekuti the family is also now part of the people who are running around to put everything together. So takwanisa kuti intelligence dzeduwo dzigone kuona kuti what is the real situation in the background. We now no longer rely on the information yatinonzwa. Takunzwa tine nzira dzatiri kuverifya nadzo. Vakugonawo kutipawo kuti aiwa apa pakavhurika apa pakavharika. So now ndo mamiriro akaita zvinhu. Comrade Nyoka Yemabhunu is okay where he is. Sekutaura kwaya kwatakaita kuti enenzi dzekuti vavaone upkeep yavo because mujerewo mune dambudziko renzara sekutaura kwaya kwatakamboita paya. Asiwo vanogona kuita access yekutenga
kwakaendeswa mari yavakakonfirma. So the committee ine vanhu vaviri vanosenza neconfirmation chete. Kune munhu anosenza on the disbursement of the funds maringe nezvinenge zvakaitwa zvikaiswa patafura kuti ichi ndicho chinoda kuitwa for now. So mari yakaenda kuna comrade vanoconfirma vakaconfirma. Then on the transparent issue takataura kuti information zhinji tichange tichiipa through the media kuti ruzhinji rweZimbabwe runge ruripo pati panyaya dzekuva a partner into the well-wishing of Comrade Nyoka Mabunu or the well-being of Comrade Nyoka Mabunu and the family. Tine a separate group yatakati icreatwe. That group ine inside yezvese zviri kuitika ndo muri kuitwa transparent dzese imomo. Harisiri group rembombera rekungoti vanhu vanongopinda just for the sake of being available. We are strictly inviting the partners into this because we have come to a position where we need to end this thing. So we cannot speak about this thing for entertainment. We are bringing an end to the issue. So that group rinongopinda ma-partners chete. I think communication yakakupai link iyoyo. Anonzwa kuti ndine 20 rand yangu, ndine 10 rand yangu, ndine 15 rand yangu, or ndine 1000 rand yangu yandinoda kuita partner into this. Nematambudziko acho anenge aripo ndo maari kucommunicatewa mugroup iroro anogona kuti apinde mugroup imomo. Therefore kana pachinge panganzwa mari, whoever gives money proof of payment yake to the relevant person ari kubata mari inonga ichiiswa mugroup imomo, and munhu wese anenge achiziva kuti homwe iya ine mari yakati. Ma-issues anenge achiraiswa anoda kuitwa close anenge achiitwa, and a payment kana chinge yaiswa the proof of payment inoiswa mugroup imomo. Hapana anenge achivanzirwa information because whoever is in that group is a partner. This is an initiative which we brought up so that we can understand vanhu tizive kuti shuwa zvatiri kuita tiri kubatsira Comrade Nyoka Mabunu. Vanokwanisa kutaura navo dzimwe dzenguva patinotumira some of the committee members kuenda kunoona Comrade Nyoka Mabunu, vanenge vachidzoka nefeedback imomo mugroup imomo vachitaura kuti zvinhu zvakamira zvakadai, zvinhu zvakamira zvakadai. So this is the situation iripo. For now takakwanisa kuvhara issue yekuti vange vaine chekubata kunzvimbo kwavari ikoko. At the same time takakwanisa futi kuti patengewe matoiletries avo edawa takaita mafees ese akasendwa mugroup imomo. Things are going well. Okay. Ndikupanzwisisa. I think pane izvo ndangoti ndingodzokorodza ndinoda kunikirina ipapo apa family apa because Comrade ndo musoro wembaka kuchikafu kuzvifeche family zviri correct here zviripo here kana kuti marenda uzichi zvati zvabhadharwa because I know kuti kuna vanhu vanoda kunikirikina pamwe vanogona vasina kunyatsopanzwisisa. Panhauye kufamily zvina kumira zvakanaka mukoma. As we told you that we are actually using the direct communication now to collect the data and information as of current situation to receive the rent year last month and the rent year this month 40 tatoa mswa 6 haina kubatarwa, and the challenge iripo chikafu kudzoka pamashoko akaitwa na Comrade Nyoka Mabunu pavakaenda kunoonwa one of the people vari mucommittee yandataura iya. Vakataura kuti please itaiwo zvinoita ndibude muno ndiende kumhuri yangu. That was a pressure yavakareceiva through an initiative yavatraya kuita imomo vachiri vari kucheka mhuri. Then ndo zvakanyanya kuvapa misodzi yavakazenge vachitaura paya ichizouya yava message. First health information iri kubva kumhuri nemamiriro akaita zvinhu for now. So titori nebacklog yekuti a month yakapfuura haina kubhadharirwa rent, and tiri muswa 6 for now again rent iyoyo haisati yabhadharwa. This is information iri kubva straight kumhuri, immediate family ya Comrade Nyoka Mabunu, uye zvakare iri nhau yechikafu. Saka kwavari Comrade Nyoka Mabunu
chikafu vakanani because pane mari yavakatumirwa vakaigamuchira asi kufamily mira vakaoma 0-0 hazvina kumira zvakanaka. Alright, saka vanoda kunhingirira kudonata tati namba vanotibata papi panhingirikini because kune vamwe vanoda kunyatsojoina pagroup maybe pamwe vacho vamwe vanogoronga vanyatsoita kujambwa nazvo zvakakosha kuti munyatsopa-jekesa. Zvinoita ndezvekuti the reason why mapiwa malingi ndezvekuti vanogona kunga vachida kupinda mugroup remapartners iroro ratataura kuti ndo riri kuitika everything and the transparent of everything it's very easy. Vanogona kuseenzesa your studio number nokuwhatsappai imimi we are giving you a go ahead to share that link. That link is subject to the approval, haisiri automatic entry. Kunoku tinozoisa ma-security measures edu ekuziva kuti ndiani abva kunani, but as I have emphasized, it's not a group for the spectators. We are actually pushing forward to close this matter now. We can't speak something for 2 years. So this is the reason why we had to intervene. So whoever has got a wish to come and be part of the partners, he needs to communicate with you via your studio number. You can share the link to the person, then he's going to request. Things will be done this side, and the partners will be growing. The partner platform will be growing, and will be communicating everything there. Aiwa pajeka panzwisisika ameno kana pane zvimwe zvamungange mangosiriro henyu zvemamuchida kuti vangonzwa muri eZimbabwe but aiwa panzwika. No, thank you so much. Chandingataura chakanyanya kukosha ndechekuti let's keep on united. Takaita dambudziko munyika yedu kuti the way we handled our politics it actually set a wrong precedence sevana veZimbabwe. Tinofanirwa kupromota unity. We need to promote accountability so that we can start seeing progress. We need to redraw the political narrative. Tibude power-seeking standard political approach. Tipinde progressive standard type of approach. Politics dzedu ngadziregedze kutisiyanisa kusvika pakusiya umwe ari mudambudziko. Uye tisiyane nenyaya dzekuti titsvage the political relevance on the expense of someone's life. So right now, one way yatogona kuseenzesa sevana veZimbabwe kuti tione kuti takabatana. Let us support Comrade Nyoka Mabunu. Let us stand with Comrade Nyoka Mabunu. We are not trying to defeat the justice, but we are saying as the justice is taking its course, let us uphold his constitutional rights, which include his right to life and the right to freedom. And by so doing, we can stand demanding and raising the placard that this is a human being and a proudly Zimbabwean. He must be served by the Zimbabweans. All the political differences which we are having, we are going to resolve them, but in a manner which respects life and which is going to unite the people. That is the word which I need to give. Alright, thank you so much General for having time with us. Aiwa maita basa nekuti tsanangurira kuti jekesera zvinhu zviripo paground vane nzeve dzekunzwa vanzwa. Thank you so much Ngoma Kuleni. Alright, mova neusiku wakanaka. Thank you so much. Sharp. So muri Zimbabwe, that was General Stole, and this is the situation right now. Pane zvinhu zviri kutaurwa, I think manyaya zvinzwisisa. I think pasvika nyaya iyi haichadi vanhu vanongotaura nemuromo nje. Pakudiwa vanhu veaction vanokwanisa kubatsira, vanokwanisa kuzvimirira kuti aiwa ini ndazvipira kuti ndiuye ndibatsirewo munhu because hazvichite kuti munhu angoramba achisiwa ari musituation. As of now hakuna any solution or any plan iripo. Vanhu vari kuratidza kunge vanenge vangoignore. Family yaNyoka Mabunu masekunzo komazviita pana pari kunzi kwane chikwereti cherent che2 months. So please muri Zimbabwe inini ndangopuwawo link rekuti anenge achida
kupinda pa link iroro yanenge achida kupinda pa group revanhu vari kubatsira. Arisi group rekuti mungosvika muchitandara muchisvika muchikesha nyaya, igroup rekuti musvike muchibatsira nyoka yemabhunu wacho direct. Kune transparent, mari yenyu munobva matoudzwa, kana family yatobhadharwa ikoko ndokwa munokwanisa kusangana even nemukadzi wacho motonzwa kuti mari yabhadharwa, iye achitokonfirma kuti mari yaita sei yabhadharwa. Even kana dzingava nyaya dzechikafu, nyaya dzimwe nezvimwe zvinenge zvichidiwa, iko zvinezvi nyaya iripo vakungodiwa kuti pachingobatsirwa munhu. Zvakawanda tombomira zvekutukana kana kudii zvimwe zviri kutaurika. But muri Zimbabwe, thank you so much for having time pa Kulian TV. Panapa munoziva toramba tichingopomba tichingoya nenyaya nema-updates. Ngatisanganei pane chimwe chirongwa chinotevera. Zvamanje manje, bye bye.